vanana wengidio vanga variko, but can they beat the level rakashandiswa naShasha rekuwina BET Award? Zvoita kuti zviite kunge zvine noise. Vanhu vekuMpare, munhu wavo nyangwe akarohwa nyangwe akadini, vanokwanisa kusapota munhu. naShashi wakazozviita wani, vanenge vachiita zvimaviews zvakawanda. Chigonza akatobawo inonzi yanga iri shuga here kana flower. You can see kuti ndei kuHarare neBulawayo. Zvikureva here kuti kunana Mutare hakuna maartist. Inonzi kunana Hwange hakunawo artist anoimba here. Yo, what's good everybody? Welcome back to Panze podcast powered by Victory TV. Today we have a wonderful guest, Ice Key Gonyamo. Yo, Ice Key, introduce yourself. Yo, everybody, how are you doing? My name is Ice Keys, aka Confidence Gonyamo. Yeah, and I'm a dancer, a rapper. I'm more of like an entertainer, really, graphic designer. I'm more into the entertainment business. Yeah, that's me. Yo, nasta munzira Ice Key, because Ice Key ane nyaya dzakawanda dzirikutendera, so we want to ask him tinyasonzwa his side pa everything that's going on in the streets. This can't waste your time. We are now diving into our own first question. So Ice Key, there been issue chikona zvinhu zvikungoitika ma streets, even you are from Tare, right? Yeah, I'm from Tare. So apa I want to ask as a broad question from Zimbabwe as a whole, then just where from Tare to attack from Udrakura. When you see kuti muZimbabwe do you have music industry or kuti ma artists arungozvinyengerera hawo kana kuti varingoita chere yavangoita? Starting from Zimbabwe as a broad, then uchizotaurawo kwaMutare kwacho, do you have music industry? Sekutanga inini ndoda kutaura is Zimbabwe ine music industry, but tinoona unge like zvinongonzi ndezveHarare neBulawayo and some other parts. Andika. We celebrate my artists as like atinoti ma big artists as Zimbabwe. You can see it in day kuHarare neBulawayo. Zvikureva here kuti kunana Mutare hakuna ma artists. Kunana Hwange hakunawo artist anoimba here ukoko. KuMasvingo hakunawo ma artist here anoimba. Kune mamwe dzimwe nzvimbo dzese idzi hakuno here ma artist, like so ini chandoona ndechekuti pane vanhu zvekuHarare, pane yatinoti inini yandoiti vanoplay like music yekuHarare chete handitika. So it's my radio stations. It's Harare, I call it a Harare privilege. So anenge achiplaya zvekuHarare chete, but do you know kuti pane vamwe maartist anotokunda vanhu vekuHarare? For example, you see kuti Shasha akabva from Mutare handitika. Okay, Shasha is from Tare. Shasha is from Mutare, okay. And she's the first Zimbabwean kuwina BET Award. Handitika. Vanana wengidio vanga variko, but can they beat the level rakashandiswa naShasha rekuwina BET Award? So ndoona unge like muZimbabwe the entertainment industry iriko, but vari kunyanya kukoshesa like pane yatinoti Harare privilege yekuti vanenge vachiridzana ma DJ kuHarare nemamwe ma DJ. Ukasatoridza umwe munhu ukaridza umwe munhu wemune imwe nzvimbo havakutori serious. Amene zvazvitori it's not about kuti haagoni munhu anenge achitogonesesa, because tikaona voice raShasha rere ritori kumberi even nokwanana naMara Brown hanana Tami Moyo ko vamwe ava. Unoona ukaenda kuMasvingo kune variko, ukaenda kunana Bulawayo kunana Noluntu J kuna nani, you see like ndo zvanenge chitaura kunoko kune wanana Hollywood 10 kuno kwaMutare kunana Holly 10 kuti dzimwe nzvimbo. So like ndoona unge like kanyika okay kuita kuti vanhu vanongogaya kuti zvinhu zvakanaka zvese zvinobva kuHarare kana kuBulawayo industry yedu ye-entertainment asi kubalansa industry yedu, because ukaona kuStates vanana Jay-Z vanonzi vanobva kuNew York, ukaendawo kunana inonzi California ndopaunoona vana Kendrick Lamar, uchienda kuDetroit ndopaunoona Eminem. Zvinhu zvinge zvakabalansa. Ukaenda kuNew York unoona na Jay-Z na 50 Cent. So why izvozvo zvisiri kuendeka? So hatisi kukombita chaizvo. Haisinyeri kuti iwana achiri for example vari kwaMutare vacho ma-artist haisinyeri kuti hausipusho here pachawo. Inini chandokuudzaka ndechekuti ma-artist ekunoku anopusha. Ma-artist nzvimbo dzese anopusha. But pamwe pacho zvinoenderana futi nenzvimbo.
kana pane sabotage redziriitika kuti zvisazosvike kana kuti zvinongozi Harare based only. Ini chandakatoona ka Mutare kunoku futi kune kamwe ka problem futi yekuti vanhu kuno kwa Mutare vanoda kucelebrate kana if you're coming kana uridzwa kana kuti uchibva from inonzi kunana na Harare ukaridzwa kwa Harare ndokuti wakuterere, but kana uri ngonzi uri kuridzwa from Mutare hapana munhu anokutora serious. Vanhu kwa Mutare wachoka havatofariri industry yawo. Wakamboona kana zvikanzi uyu anoimba handiti ka unoti anoimba anoimba ameno, but ukaenda kuHarare mazvikanzi anoimba anoimba. You see, like they celebrate vanhu vavo vemuudhi wavo, and it's not just kutoti havatongotori ngoti munhu ungonzi anongoimba chete, anenge achirepresenta hood rese. Ukanzwa muna kunzi Mr. Chitungwisa, alright, vanina Kina anonzi Mr. Mbare anorepresenta Mbare. Muno manje havazvitori serious kutoti munhu uyu ari kutorepresenta the whole city or like anoti the whole town. Ndo zvinoenda unoitika. Ukaona kana kutoti muri kuuya maMutare ka vanoisa maflyer kana kuti pane pakazara kana na bhaga nanani, wozoona hapana kana munhu wekwa Mutare. You see, asi kuri kuHarare vanoisa vanhu vese vekuHarare, wozongouya utumwe tutoiswa pamamwe masupporting acts. Yeah, so that's all. That's a clever answer. Inyaya hombe ndizotoratidza kuti mamwe maartist anenge atori kudzimwe nzvimbo ka they feel like sabotage samwe zvinozotovaruzisa hope. But asi pane imwe futi nyaya inoitika kuti ukazvitarisisa kamuindustry yeZimbabwe or even in the world, maartist vanonyanya kuzokosheswa kana kuti paine something chaitika bad kwavari or some of them kana wafa. Unoona kuti imi munozvitorwa sei kuti ameno kuti I know you are an artist, hausitosangana here nezvakadaro zvokutoti sometimes you feel kakusaappreciate kwa sometimes kuti vanhu maybe anozokuappreciate, maybe wazotovhura hombe kana kuti sometimes zvatouye someone azotoappreciate kana kuti azotofa utodzi munhu waitopisa edi. Alright, inyaya iyo ndaigeta. You remember kuti I was the best dancer in the country, handiti ka? Yes. Do you know kuti kuno kundaya sikatombodayidzikana neDiamond FM kuridzwa kana inonzi mainterview yawo. PaZBC ndaibuda, kuHarare ndairespectwa, but ndava kunoku kunzvimbo kwangu the best break dancer, like kubva even kunoku hapana munhu anga asikazivi kuti Ngonyama was the best break dancer mumese, but like ndasikapiwi respect kana not even nekwangu, but ndaita something chekuti chaisimudzira even city yandiri. So like chinoenda unotoitika ka nzvimbo dzacho dzinoda something chichingobva from Harare kana chichibva from Bulawayo. Vanhu kwaMutare they don't respect their own, ameno zvazvitori havacelebrate their own, so zvinoenderana nenzvimbo, they just want something chiri kubva from Harare. Even nyangwe chekwaMutare chine quality yakatopfurikidza kuHarare, they don't ameno. Ore ndikakudza kuti zvakafanana neDiamond Boys. Diamond Boys ine catalog rakatopfurikidza kana raKina, rine masong anotonakidza akatowanda handika, kana na Kev kana na Terry, kana inonzi Fresh Prince, pane vese anotonzi Fresh Prince. Ndinoti pakarira kana Delilah yaya iyanga ari pa-number 2, Delilah ya Holy 10 ya paZFM nepaStar FM iyanga ari pa-number 2, aine song yake yanzi Catfish, yanga iri the best. Ndio kwaMutare ngara kudanga mvura ku16 ndio mudanga mvura. So you see kutoti nyaya dzacho chinotoendeka muno mahwa ameno like ma-cities, like ndakangoona kuti zvasiyana nekuMbare. kuMbare vanofarira vanhu vavo, zvoti taitonyatsoziva kuti zvafanana nekuHarare. Ukaziona kutoti waiona kutoti kuSauroka aita akaenda kunoda kuitobhetela kana naSecolors kuCity Center, waizoziva kuti aiwa chibaba chinopedzera Sauro, chichopedzera Secolors. Secolors ainyorera malyrics, ichi chaingorwa zvese zvingobuda zvachungoona ipa chichifreestyle uri unyatsozviona. Chaizoita kuti zviite kunge zvine noise. Vanhu vekuMbare munhu wavo nyangwe akarohwa nyangwe akadini vanenge vachingosapota munhu wavo. You can see kuti ndei kuHarare neBulawayo ko zvikureva here kuti kunana Mutare hakuna maartist, kunana Hwange hakunawo artist anoimba here ukoko, kuMasvingo hakunawo maartist here anoimba kurepresenta hood zvavo. Kunoku they don't see like izvozvo kunge zviri important, havana basa nemunhu wemuhood wavo, vangatoda umwe munhu ari kubva kune imwe nzvimbo.
but vasingazi kuti vanhu ivo inyongoti vari kuhaipwa kumahudhu kwavo chete, but nyaya dzetalent, in terms of talent nezvimwe zveseka handizvo zviri kuonekwa. Aroti vanhu even in your area some of people vanenge vasitoziva kuti uri kuita zvekuimba kana kuti sei, sort of like they are sabotaging the movement sometimes. Inoziva kuti ndokwanisa kunonzi tatongokunzwa ungori paredhiyo chete, but hazvina kanaka mukadhatika ikeke kuti tangokunzwa uri paredhiyo, unongoimbawo fani, unoimbawo fani but kuri warare unzi ndoudzwa paredhiyo mutara makadziya mutara, like zvine kamwe kapanji, so it's like kajimbo kanaka akasike entertainment ndo zvakare. Aroti even ndikangotora kana kuti even artist wedu kuno kuti akangoenda komusiya muHarare is guaranteed kutopisa or something. Vanana Terry Africa, do you know Terry Africa is from Sakubva? Oh. Mad Viper is from Mobiles. Oh. Muruziya. Mamwe maartist ari kuHarare, amune mchoti ndiye kuHarare, haasi kuHarare. Ndiye kuno kwaMutare. But inyoti vanototi kanya unoti ndikatozika nanzi ndiye kwaMutare, vanhu vekwaMutare hava respect maartist avo. Vanenge varototi mie nditodini tongonzi ndiwe kuHarare. Otongoti ndiwe kuHarare. So ndo nyaya yacho inenge itoripo. Kuzoita futi issue uri kuona kuti sometimes kuti vanhu kuti mumwe munhu azototrendika atanga atombolekisa X-tape kana kuti atombovhura dzimwe hombe. Anodimusiconsider sei iyo ndo nyaya kwaMutare atombotanga kumbolekisa ma-sex-tape here trend manje maMutare manje ukatodaroka unobva waona kare yako inobva yatodzikira wese. Ameno zvazviri, so uri kubva from Mutare ka don't see kuti unofanira kudaro inini. Haufaniri kutsvaga zvekuchesa matrends, fanira matrends anodiwa, but Mutare doesn't respect that. But uri kuna naHarare ana shashi wakazozviita wani, vanenge vachiita zvimaviews zvakawanda. Wangolekisa Chigonza akatobawo inonzi yanga iri shuga here kana flower, watobudiswa pamakamera ari kuonekwa ari kubhusha chiro. Asi kunongu ameno mukadombozvitry zvazvibudere momboedza mombotrende so in such a way like that sort of kuzvihumiliate or ameno unozoona sei matrends kuti zvingaafecta mabrands enye here. It's not about the brand inenge rakuaffectwa ipapo. Alright, you can see it. Alright, there's Ice Keys handika, then there's Confidence Ngonyama handika. Alright, Ice Keys ibrand raConfidence Ngonyama handika. That means ndere for entertainment, ndere kudini, ndere dure rekutaura nevanhu neaudience yangu kana kuti neaudience yedu, vanhu vanenge vari kundiona vese, vanhu vanenge vari kutiona isusu handiti. So like it's more like acting. Ngonyama manje ndo personal manje zvedu isusu zvekuti zvaininwa kana uchitoziya Confidence Ngonyama munhu akagadzira Ice Keys. So chinoenda unoitika I can't because ndozozvitanisha Confidence Ngonyama ndikaita zvimwe zvinhu Ice Keys. Alright. You have to protect your brand everywhere you are. Because as Confidence Ngonyama ndiye nditori kana kuti father of someone andika, ndiye ndiri kana kuti son of someone andika. Kune inonzi musociety pamwe ndiye ndichitori respect kana kuchurch, you see zvandiye ndichiita. So hazviiti kuti ndikanganise the main brands like which is Confidence Ngonyama, and then Ice Keys Ice Keys anozoya, but still student auraya zvinhu tu apa. Saka esomi hangu hazviiti, but vanozviita zvichiwafambira bo zvinotoita. Tikauti chi imarketing method, but asi inosiyana nekuti brand rako rinorepresentei. Because aya anenge atova ma-extremes kuti sort of like you are desperate or kuti anenge ari ma-desperate moves. Because pane pamwe paive kuti unoona wakomana wakamboona zvaita kana kuti Silent Killer aitomboimba fight ma-gospel albums asina munhu aimutera, but the moment yakatangoimba zvicherudzi munhu isakatanga kutomupa attention. Meaning to say kuti sometimes unofanira kutoenda ma-extremes pamwe ndo zvinenge chitoenderana nebrand rako. Inyaya yekuti brand rako rinodo represent ende like audience yako iyoyo yaunenge uri kuda. Because haungakeche certain audience uchiita zvimwewo zvinhu
hazvimeki sense uri clean but kana uchido hapana vanoda zvicherudzi manje isi handingodiwa hapana chete ndinoda kuti vapana vakuru vachembere woimbawo music ine wakambona zvinoita Wingy D naJabreza vanoti naKiller T vapana vakuru machembere unobata ese it depends netarget yako target yaunenge uchida iwowe so it's all about the targeted audience yaunenge uri kutsvaga iwowe. You just said from Ice Keys kuti kuimba unofanira kuziva audiences ako not just kungozoita mamwe ma-extremes like toona umwe anozolikisa anozodii zvosiyana nebrand rako kana brand rako ruchido tageta anhu iwo likisa hako. That's what Ice Keys is just saying. Ziva kuti brand rako ruri represented. Okay, Ice Keys panofuti imwe nyaya ndiri kuona ini kuti wataura kuti anhu ari sabotage movement sometimes vanhu vari concentrate kuti unobva Harare kana kuti kunobva tomboziva kuti inini semaartist acho pachenyu henyu pamutare nondoona mamwe maartist acho kuHarare anoka mukaunit anoka movement kumwe kwacho maartist muri kusimbisana here kana kuti muri kutodhonzerana kuti muri kutodhonzerana dhaza pachenyu maartist ekwamutare ka mendikudze ndo maartist asina kubatana. I remember ndakatanga panewo yatakatanga yenzi Z magazine ndakatanga kuita like one of the first tikati inonzi yanga iri tikati machiya mablog first blog mamutare and one of the first blog mamutare anditika rari singori remamutare ndatichauda kubatanidza kuti Harare Mutare but zvinhu zvese zvichibalance kuti maartist ari kubva kuno kuno ndaingejwa nekuHarare ekuno asina kana ende chaanondipa but ndaiva ti uye tiite zvinhu zvatinoita tishandire pamwe chete tiende somewhere vekunoko hakuna unit Mutare haina unit yoroti tikatoti handi toita function ka tobva tatoita ipavapa panenge vari ungoespect kuti munhu wani ndo anoita something saka kuti munhu wani anotoita something ende akusumuka asvika somewhere obva atodonha iye ende akatodonha iye zvatodhakwa ende havaramba achitsungirira pange zvatakaita isusu ndinoti indakatotanga kutoimba even Holiten asati atoimba achitori Holiten achitoita zvemabhuku ndanda kutoimba ndakatanga ndichitokuimba uri zvoona kusvika this time uri zvoona vamwe vacho vanobva vatoregedza ende kusacrifice havasacrifice zvakawanda alright chimwe futi tinosabotedzwa nemadjs acho haatozivi toti music yelocal yacho ndeipi madj mamutare acho because zvinotaurwa kana kuti zimura zvacho kunzi munofanira kuti 75% like zvakana neparadio chaipo moisa 75% Mutare the rest zozotera havadaro vanenge vari kutoisa kana kuti maybe 75 Harare unonzwa kana Trevor D apera achitoridzwa paDiamond FM pasuridzwa kana kuti munhu wekuno kwaMutare pane mimwe music yedu inotopisa kufurekedzai paHarare ndo yatofanira kuridza kunoko but unoona munhu ari kubig up music yekuHarare more than music yekunoko inenge rutopisa yacho asatoti Diamond FM haitomboridzi zvanhu kwaMutare inoridza but noti nemapesend like acho zvandiri kupodza kuti ndofanira chitonzi 75% ende paanoridza kunoko yacho ka vanenge varingoridzawo mastruggling artist ungoto here and there anenge ari kudaiso but hazvinaka haana mastar signs pane vanhu vanenge mastar signs baba yekutoti you can see that this one can beat Holiten ndinandi kutoudza kuti kuna Fresh Prince kuno wandiri Fresh Prince anotobhita wamwana ndinoti kuno kuna ino munhu wamazwa anonzi ino munhu anotomutsvaga ino munhu akunzi Sambiri izvozvo andiri Sambiri anenge achitobhita mamwe ekuHarare uko but inyoti hatibhigi vedu ngatibhige vanhu vedu first bhigana pachedu tichisimudzana tichienda kumberi mumbofamba mese semaartist in one direction tikafamba semaartist in one direction baba I remember ndina shasha tairowa kana break dance nestuff andika ari pabhonda achiuya tichiita marotine stuff ndaitamba nemufana wake ainzi maitombolingana shasha taitolingana nashasha ndinoti shasha akatanga kuimba aitomboimba music yepop asati akuziimba amapiano but ndinoti kumaraini wavo vanhu vaifarira mazim dance vaidaidzana naKina asi shasha aitoziva nonzi ari kugona uyu anotogona so you can see wegaro kuti anototanga kugona nenyaya yekuti akaenda kumama mapiano atanga kugona atori kunoku but inyaya kuti vane muno maarespect vanhu vavo
so ndo pane nyaya dzacho. Alright, aiwa tirikuona kuti maartist emaMutare chii chiri kunetsa kungodhonzerana muchienda direction one. Muona like what Ice Keys, look at the army inoenda in one direction inowina than kuti umwe kuenda akadai umwe kuenda akadai. This is what Ice Keys is saying. Ice Keys what we've been saying it's very powerful and ndatoona kuti chabatsira even mamwe maartist emaMutare kuti kana mutori nechimovement chenyu kuera kwenyu simbisanai guys. Like mukatotora maartist ekudzimwe nzvimbo arotosimbisana. So as I was scrolling pa TikTok ndasangana nesnippet rimwe song ya Ice Keys. Ari Ice Keys ngawasvika wanyasotudza nezvesong kuti pasong apa mambo munyasombotara nezvii nekuti ndiri kuona you sort of like wa rebrand your brand one kama ka type ke music watipinzira. So Ice Keys donyasombozwa kuti mboti utaura nezve this coming song yenyu iri kuuya kuti inombonzi ende chinja inoti muzochinja iyo style of music taimbomuziva notaziva mukuri complete rap. Alright, chakainonoitika it's about the targeted audience. You see kuti panerwa rap inenge ringonzi it's for the elite. Rap inenge iringota tendri kungo taurawo about commentary social handika zvakadaro handika, but iyi yakaenda kune targeted audience. But inondazo kuti aiwa handisi kungoenda kune maelites chete, ndofanira kutoita munhu asingazivi hip hop anofanira kutoinzwawo. Saka ndofanira kuimbirawo kana munhu wesungura anofanira kutonzwawo ipapo. Wedrill hapana wawe mazuva ano vari kufara zvimabit anofanira kutozvinzwawo ipapo. Mudhara achembera anofanira kutondinzwawo, kana mbuya chaiwo anofanira kutonzwa kuti aiwa pari totaurwa zvinhu zvakadai so zvinotonakidza. So ndo zvandaita munhu wemubhawo achifaro koze kuti mabhebhi mafaro achigocha achidyawo nyama. But I haven't changed hangu that much, but ndiri kugoda kuti vanhu vadini varelate my art. In fact, iyo soke inombonziva kune munhu asiri kutoziva ine ndakatonakidzwa ndatosangana nayo. Munhu asiri kutoziva inombonziva soke song inonzi Vanomutsavarire. Wakambodanana nano mutsavarire kutoshaya zvekutaura simoyo zvizere ndotodoke wandina ndiri yaye inonzi Vanomutsavarire. Vari kumutsavarire vacho ndawapikwa. Alright, pane payorori njezero kuti mwana uyu akanaka uyu handiri like so like munhu zvaanenge atori so it can draw you close like ne appearance yacho so you will be like wow munhu uyu ama1 muyatoendera uyu ndobva ndatomupfimba. Uyo anomutsavarire is it a certain girl arinakidza just like a certain girl certain not akanakidza akamutsavarire kumutsira iwewe then you just go kwaari wobva mupfimba ndo zvazvinge zvikureva kana if you have something to say. Kana maartist mazhinji panoimba masong akaita unga sort of like ndingaiti love song here ndekuyeva it's more of appreciating. Kuti kazhinji maartist panotoimba anengatori nemunhu watomunakidza warotonyatsotoappreciate amenoti zvako is it coming from someone or you are just appreciating beauty as a whole vanhu vakasiyana siyana. I'm just appreciating beauty as a whole. Not to someone. Kune wariko hawo wariko kudaro but I'm appreciating beauty sezvairi. Ungoti mukadzi wese babaka pani uzinozwa kuti inini ndokwanisa kuti hawo munhu akashata but iwo chinonakirwa naye. Unoona? Kana kuti pane munhu wandonakirwa naye uchitokaditi. Saka iwo anotomukondionvota mentochiendera chibebi chakanaka. Ndo zvazvo ngatingoappreciate like saka ndakangoimbira kungoti vanhu vanoita kuti like wakanaka zvoti tinonyatsoti tinoappreciate and stuff. So you was just appreciating beauty. Yeah, appreciating beauty. So chakanyatsozoforsa kuti tizonge tazoone song iyo kuti rege tizoti Vanomutsavarire. Chakanyatsombooti tizonge ambopo chii originality. Chinhu chakaenda unoitika ka inini ndainakirwa naSystem Tazvida. Right, ndakazwa kuti muredzo muna System Tazvida muna title Somanje. So like pane drill sando andiwana nawe inonzi Tandwave anonakirwa nana Mr Chitown. Saka ndakati miendisawo zvangu inini zvevanhu vangu vaindinakidza ndikaisa wakachipanga ndikaisa kadheto Somanje ndikaisa inonzi
system tazvida kangu vanhu relate nini they can relate kuita kuti kusungura kuchinja kasungura kaiko kaita kuti kaitawo kechisalad because hazvingosiriwo zvinongoshandirwa zvinongoteerwa nevanhu vekumagrocery inonzi growth point even munhu ari mutaona anofanira kunge achiteerwa zviri saladic zvichienderanawo nemunhu wese ndozvatenge chichidawo izvo. Like you have just said from Ice Keys, kuti kana utori artist modernize zvinhu zvako kwete kungoti zvinhu zvazvingori kare unoramba wangotsikirira ungoti inini handichinji pamba wangosimbirira pazvinhu zvekare. Modernize your art ndokuti brand rako ritosimbe. So Ice Keys, I have another issue kupesira like you celebrity acho arinopisa this side of the world. So inonyasoziva kuti fame fame ndozoti inouya nepressure nezvinhu zvakasiyana siyana inoda kutoprepare. So inonyasoziva kuti fame isina mari kana kuti fame kana kungoita hako mari zvisingazikanwi. Mimi saIce Keys ndezvinhu zvemukada henyu kuti izvo hangu inini hangu ndozvendingangoda. Inini chandoda inini ndoda fame yekuti ndino respect nema DJ zvekuti vanoti vakandionawo vari kuisa mashow handingoisi kungonzi pamameni mobile ndine chitodawo tokwano handika uine respect ende ndopiwawo mari inonakidza. So ndinoti hapana profession inobohwa kana uchipiwa mari. Unotanga kufarira ndo chinhu chaunomuka uchiita. It's a motivation zvaitaurwa zvezvo pamahierarchy ekuBSI yataidzidza kuti zvinge zviri hierarchy of needs handiti kai. So unofanira kunge uchiwanawo mari nechinhu zvese chauri kumukira uchiita. Chinhu chese chauri kuita chiri kubudisa ziyayo chauri kufunga chauri kuspenda time uchigadzira chinofanira kukupa mari ndokuti chinakidze. So chine kamwe kadhati so danongoita just for nothing ungoti esomi hangu futi pamwe pacho tinokwanisa kuzviita for nyaya yengoti as a hobby kuti pamwe pacho like pane zvinhu zviri mumandire zvandingodongobudisa. So kuita kuti maybe pamwe ndinenge ne stress ndoenda studio ndo therapy because hatina mari dzekuenda kune matherapist. Tinokwanisa kutongoenda kustudio totongoimba zvinhu zvasi zvatende kutofunga izvo then zvobuda zvakadaro ndozvacho zvatende tichitoda. So you are saying kuti sort of like ndozvaunoita here kana ndozoita mamwe artists kuti they use music as something to communicate zviri kuwanetsa in their brain or maybe to communicate something zviringoitika in their life on a daily basis. Uita social commentary kana uita zvinhu zviri mulife mavo kana zvinhu zvavari kuona ndo zvinoitwa nemaartist. Every artist ndo zvinoita nemaartist even wao vanonyorerwa like ameno izvo ndo zvanonga chitotaura izvo. So vanotodaro ndo zvavanotoita. Then there's this other issue like we are now in the era of AI. Like tiri kuona mamwe masong ese angorwa neAI already. Sometimes achatoziti munhu uyu ndiye aimba here kana kuti AI. Ameno inini semaartist muri kukwikwidzanawo here nayo kana kuti you are working together. AI yakanaka but unofanira kuita balance of AI the real thing because when it's a real thing everybody gets touched nacho. Andika munhu wese like when it's a real thing but chine emotion wakamboona for example Winky D wakamborakira inakidza but ukazofunga manje like ukaona paine emotion manje zvaita kana kuti album ake airekodwa na Oskid aibuda ine kamwe kakatouch katouch kekuti you can feel because pane tumwe tunhu tunoda katouch so zvinoda ka human beat rinofanira kunge ritoriwo futi nekatouch kekutonya ratisina album rasina kamwe katouch kemangu maalbum esaya una extraterrestrial kwaibuda rine kamwe katouch but anga asina katouch. Uroti AI pane zviri kuita kakulekesa. AI haina motion haina human motion haitozivi. Saka masungwa ndina hangu asanda mazwi angu akaimbwa neAI kana kuti ndiye aitomaimba ndiye aimaimba ozoisa neAI yende but zvasina kadhati taiswa mavideo number 1
oti inonzi pamabeat racho ringe zvingashienderana nazvo nebeat but beat racho ringe risina kafeel ameno vanhu asuzvita kuti hando zvaachipa here ameno vari kukata makosi because anonhu wangu muzimbabwe zvemastudio sessions anodhura maproducer munoti munodhurisa zvekutodaro hatitombokunyepereni maproducer munodhurisa then pamatadza kupa inonzi service chacho saka munhu anobati miandenda yangu kuai kwakachipa kuri fast kuri fast masudi anozombozvimbisa zviri fast but collector trick rako chingada kupedza producer ndinoti maproducer futi totombomablema patoti tibo maback track edu wachitadza kutipa saka like munhu anobva kuti miendiende kune ai nyangwe ai isikabudisi service yakanaka kupfurikidza maproducer chaiwo anongozokuendako anozongoenda so handizvo zve askis like you just said ka ndanyasoona kuti ai inenge zvinoshotesa nezvimwe maybe nyaya kuti mamwe maskills anenge atoshandisa navanhu acho anenge asati anyatsosvika but asi chendiri kuona ndechekuti tongotakuisa mavhidhiyo edu maartist muno muzimbabwe takuiti music yedu mavhidhiyo edu akurohwa neai kana zvimwe zvedu zvakurohwa neai hazviafekto here ka seriousness keindustry yedu tinozokompita here pabillboard papa tozopinda here pahot 100 tiri kungoitira zvinhu zvedu mavhidhiyo ndeai ana Drake arikutonyatsotora production dzawo zikuzokompita here kana hatizotekwi serious hazvizodi unyope manje wakuita ai chinhu chese chinoda kumastwa handira alright zvinoda ibalance you can see music yese irutorohwa vanhu vari kutoshandisa ai pamastering apo because mamwe maproducer emuno muzimbabwe haasi serious unokwanisa kuti artist arohwa song checho unyatsoona kuti hai anyatsopedzerwa then producer wotadza kuita basa rake anongoita ngoti ndadai so obva nenyoti tamupa kana kuti $20 iye anenge aroda kana kuti 50 but inonzi haasi kuzoti ngomero unokwanisa kufamba kune mauyo akawanda wanda ndika kune audience yangu inandika ende zvichashashidzawo futi brand rake so isi tobva tatoti since watidaroka meti toende edu neai wontipa hangu demo rangu ndendoona rikipolisha nebhozi kwane mauyo ekuti tinotoenda tobva tapolisha version iyo ukatotipa wototipa flag version tobva tati toita quality totoisa paindaneti tongobvisa kana kuti maybe kana kuti ka$5 tobva ratogadzirwa apo iwo unoda kuti tite apa mari ashaishidza futi mari yatenge taiwanayo the way yatenge taiwana imagine kuti iwe artist but mari yaunongobudisa yacho unongorisacrifice kana mari yetrauzi rako mari yehupfu kutoenda unorekodha but iwo havasi kuzviona kuti ndo zvatiri kutoitawo tiri kutosacrifice ndo zvatinazvo usati unonge tine mabhenzi vanhu vasiteka maweki amwe serious vasutora maproducer ipapo muna tiregererawo ndo zvinhu zviri kukonzeresa unototi kana kuti pamadirector chaipo mavhidhiyo anongoriona kunge tine mazimari akawanda mari yatenge tatouya nayo ukatoona geto yuti ratosevha mari ka renge ratohadhira kutoti ndine yakadai so saka ngatione because pane pamwe chandaiona hangu maroyalty split ando angadai ari kutoshanda nevanhu yoti tinoti tiri padistrict handiti kana kuti tiri parutine pedu apa ndika chetodototi toti kana kuti ngatite masplit panapa sha ngoma irakadziya iri uriona urunzwa ndine concept ifile ngoma irikabudisa mari yakawanda inonzi tikariita ngoma iri tobva taibudisa mari dzedu idzi pamasplits wotorawo ka 40% kana ka 30% ka 40 so you can see kuti anotodya paguru but maproducer mamwe haizvadi izvo kana maartist mamwe haatozvidi asi kuti industry yacho iroti ndo zvinenge ritoda kutoti wakada uzoseseka kuti maroyalties zvinozonetsa pamberi vanhu vekwamutare ka like vanomeka madecisions nenyaya yenzara usameka madecisions unenzara like you see the guy akagadzira logo reapple ya akati ndipe $75 instead yekuti apa anganzi tinoda kupa inonzi share 1% share apple because no 1% share apple yane mari asi akangoti toda $75 zobva vanomeka madecisions nenzara havaoni zvinhu zvinolasta like iwe vedna ice kuti usaone zvinhu usatore zvinhu madecision zvese nenzara
ona zvinhu zvichazoitika kumberi. Yeah. You never know kuti mangwana unokuita sei. So itai masplit yo, musakoshese mare just for now. Koshese the movement. That's what Ice Key is trying to preach here. So as we have heard, Ice Key anoimba, anotamba, so Ice Keys on dance. Yeah. I know the other side trying to zero. But zvemadhenzi manje ndo zvakatanga. Ndikati inini ndakasotanga kutotamba nditori zvekuma grade 3. Papa ineyo mukomana aigara muMaremedo ainzi Vala. Unonzi Valentine. Pese aitobreaka zvekutodaro. Saka ini ndobva ndatanga kutongomuteedzera because Hamfesi aidiwa nemabhebhi. Aidiwa nemabhebhi. Tatiri kuprimary but ainyaso zvinoti Hamfesi uyu eish zvese zvaitoita kamabhebhi aitomutera but tatotanga kutozviita svika vanhu vanotongoti anotamba usaVhala. Hamfesi anotodeni atogona even Vala paakatobva akuenda ku high school. Ndakaramba ndichikontinua kusvika ndazomaster like ndaform 2 like asati ndaitonzi kana mamutaro dai so papa ine mabest break dancers ndaibhita. Zvototi taita mabattles kwakuinana naBezo, kwakuinana na KB, kwakuinana na inonzi team reDiamond Boys raibreaka iri. Shasha uyu aibreaka. Vana Terrific vanhu maartist emuno mamutare aibreaka. So nana naSnaga, yeah, I remember, yeah. Nevamwe ainzi vana Satan, ngwari paBoys ai. Saka zvaita mauyu yekutonzi nana naClind waidza pasa kubva. Saka taita mabeto neumwe ainzi C kusembedzera kana uchibziya inonzi tawanda kusembedzera kana kuti C iyo anoimba anzi C. So ndo zvataitoita izvozvo. Saka like mukutamba umo ndakagumisana ndamaster. It became an art yekuti ndakamaster. Ndakambotanga hangu chidomboitawo zvemadance group but ndakazotozvinoti I'm good ndiri solo dance. But aenda kumaster inonzi Master Bright tichigumirawo tichiramba malast 4 tichienda kumaDreamstar nemamwe kwakwini ainzi Samanyika Festival nemasamanyika dancing inonzi competitions. Sasa ndaigara ndiri manumber 1 kumawaya akadaro nemamwe maZimbabwe dance inonzi break dancing competitions. As a solo dancer. Saka ndo pandatanga kutoita number 1 from 2013 kusvika 2015 pandakagumisira because ndakazotogumisira uko ndakuenda kuchikoro. Saka ndasikachamomuzi akati umhanyidzani netsuro mbiri chimbotanga waenda ndo pandakuenda kucollege. So ndo pandakamboti mirire ipapo ndo zvakambodonhedzera yangu. Saka after that ndakazoti ndime ndichibatanidze nemusic. Ndinoenda ngoti hangu dance yangu but handine music. So pane ndiri kuimba ndofanira kubatanidza kuti music yangu nekutamba kwangu. So yese ingori entertainment yese. So like it's like ana Chris Brown vanobreaka vachitamba, vanoimba vachitamba, Michael Jackson aimba achitamba, Asha uimba achitamba. Ndo zvanditongori. So ndo zvandinotongoda hangu like it's entertainment kubatanidza zvese. Okay. Like we had a wonderful time with Ice Keys. So Ice Keys, I don't know, chizoda ma collaboration or even kudzidziswa kutamba kana kuti ungasarodzidzisa someone kana arudongodzidzira zvekutamba kana arikuda futi collab amene vanokubata papi? Vanoda makolabo inini ndibate paFacebook munotsvaga kana ngoti Ngonyamo ZW Ice Keys Ngonyamo World. Pa TikTok is Ice Keys World. Or my number, you can just call me by number zangu +263 775 855 759. Mongoti muruda kutaura na Ice Keys Ngonyamo and then totaura nyaya dzacho dzemakolabo kuti zvakamira sei. That's all I can say for now. Okay. Thank you very much, viewers, for your time. See you on the next episode. Secret TV Panze Podcast. Bye.